tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nenguva yakanaka pasvondo rose, uye kuti makagona kubatana pamwe chete nesu pazvidzidzo zvatanga tikutumirai, zvatinogara tichikutumirai zuva rimwe nerimwe. Ndinovimba zvekare kuti makagona bata chidzidzo chatakapiwa namufudzi Chris pamusoro pemwedzi wanyamavhuvhu watakapinda mauri. Ndoda kutaura shoma shoma pamusoro pedzidziso iyoyo, ndichibata zvimwe zvezvinhu zvatakadzidziswa namufudzi Chris. Mufudzi Chris vakatitaurira vakati mwedzi wanyamavhuvhu mwedzi wokufungisisa shoko raMwari, mwedzi wokufungisisa shoko raMwari, tichigara pfungwa dzedu dziri pariri, iro richigara riri mupfungwa dzedu. Vakativerengera kuna Joshua yekutanga ndima yesere. Rimwe bhaibheri rinoti kwanzi bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati nousiku, kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo, nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako, nokubata nokuchenjera. Haleluya. Rimwe zvekare rinoti kwanzi bhuku iri romurayiro harifaniri kubva pamuromo wako, fungisisa pamusoro paro usiku namasikati, kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwa mariri, uye ipapo uchabudirira kwazvo. Haleluya. Uchabudirira kwazvo kana ukaita saizvozvo. Haleluya. Saka anotitaurira chokutanga, anotaura achiti kwai bhuku iyo murayiro, yaanoti bhuku yomurayiro chii? Ishoko raMwari. Ndo shoko raMwari ravanga vakabata. Shoko raMwari vairiti bhuku remurayiro, wanga uri murayiro, ndo wavakanga vakabata ipapo. Saka ishoko raMwari rinotaura. Saka ari kutaura kuti shoko raMwari iri harifaniri kubva pamuromo wako. Chakakosha pashoko raMwari hachisi chokuti ringogara riri mumwoyo mako. Shoko raMwari rinofanira kugara riri pamuromo wako. Zvinoreva izvozvo, zvinoreva kuti unofanira kugara uchiritaura. Shoko raMwari harisi rongofumbika mumwoyo, harisi rokungoviga mumwoyo, ndere kutaura. Unoriisa mumwoyo mako woritaura nemuromo wako, unoriisa mumwoyo mako woritaura nemuromo wako. Kana uchinge wazoritaura ndo parinotanga kushandira. Kana richakangofimbikwa mumwoyo mako, harina zvarinokubudisira. Haleluya. Harina zvarinokubudisira, asi parinoritaura ndo parinotanga kushanda. Nyange kuita shoko raMwari chaiko chaiko, kuna vamwe vanotaura achiti ndinoda kuita shoko raMwari kuti ndiite zvarinotaura. Kuti utoita zvarinotaura ndokunge waritaura. Ukasaritaura ungasaita zvarinotaura. Saka izvozvo ndo zvatinoona kwanzi kwaifungisisa pamusoro paro usiku namasikati, kwaifungisisa pamusoro paro. Mashoko akashandiswa kunzi fungisisa aya haangorevi kungofunga musoro chete chete, hongu anoreva kufunga musoro mako, chifunga pamusoro peshoko iri, uchifunga kuda shoko raMwari rauya richitaura uchiti wava chisikwa chitsva. Kana munhu muna muponesi Jesu, wava chisikwa chitsva. Unotanga kufungisisa pamusoro peshoko iroro, uchitanga kuzviona waponeswa, wava chisikwa chitsva. Saka unotanga kufungisa pamusoro pazvo. Saka ini ndava muna muponesi Jesu kaini,
Ndaakugara muna Jesu kaini. Handisi kugara kunze uko, ndaakugara ndaamuna muponesi Jesu. Saka zvandaamuna muponesi Jesu kudaro, ndatova kachisikwa chitsva, ndatova kaimwewo mhuka, ndatosiyana kana vamwe vanhu vari kunze uko. Ndokufunga kwaunenge kuita shoko raMwari, kana ndaachisikwa chitsva, kureva kuti ndatosiyana kana vanhu vari kunze uko, ndatosiyana kana vamwe vanhu vese vese, kureva kuti ndatosiyana nezvandakandirika. Handiti noti zvekare zvapfuura, tarira zvose zvazvitsva, kureva kuti zvese zviri pandiri zvatova zvitsvaka. Ndatova noutano hutsvaka ini, ndatova noupenyu hutsvaka ini, ndatova chipuka chitsvaka ini. Kana ndasiyana nezvandakanga ndiri kare, kana ndaimbozirwara kare, ndichafanira kuramba ndicharwara here? Ndashanduka, ndava imwewo mhuka, ndava chimwewo chipuka. Haleluya. Saka unotanga ndokufungisisa kwaunenge uchiita shoko raMwari. Pfungwa dzako dziri pariri, uchiti aiwa rega ndimbonyatsonzwisisa kuti zvinorevei zvinhu izvi, zvinorevei zvinhu izvi, zvinorevei kwandiri. Saka kana ndazvarwa patsva kudai, ndichiri mazvimbakupa here ini, kana zvanzi ndava imwewo mhuka? Ndichiri moyo ndizvo here inini, kana zvanzi zvinhu zvese zvekare zvapfuura, zvese zvazvitsva? Ndichine munyama here? Matambudziko andanga ndichizoona kudzinza rangu achafanira here kuramba onditeverera inini ndava imwewo mhuka? Chii chiri kuitika? Waisa pfungwa dzako pashoko raMwari, uri kufunga pamusoro paro, uri kufunga pamusoro paro. Rinofanira kureva chinhu kwauri, uri kufunga zvarinoreva kwauri, kuupenyu hwako. Rinorevei? Ndo zvauri kuita. Paunozopedza ipapa unenge wagutsikana kuti iwewe wakasiyana navamwe vanhu venyika ino. Saka kana vamwe vanhu venyika ino vachirwara, ngavarware havo, ine handicharwara, nokuti ndava imwewo mhuka. Zvedzinza hazvichagoni kunditeverera, ndashanduka rudzi. Haleluya. Ndo zvatinoita neshoko raMwari. Muna kuna vamwe vanoita mhosvo yokuswera achirwira zvinhu zvisine neshoko raMwari. Kwada kumudza kuti hauchisini mazvimbakupa, munotonetsana. Anoda humazvimbakupa irwohwo, ungatomugumbura ukati hauchisiri moyo ndizvo. Uri kudirei kuramba uchingori moyo ndizvo? Unoda kuramba zvirwere zvana moyo ndizvo ndo zvaunoda kuramba wakangotakurana nazvo? Vana moyo ndizvo chinoshamisa pavari chii? Vana mazvimbakupa chinoshamisa pavari chii? Vana shoko mukanya chinoshamisa pavari chii? Vana mhuka huru chinoshamisa pavari chii? Chaungada kuti ndoda kuramba ndakangobatirana nacho, musandibvisa ipapo. Wadii kubvuma nokugamuchira kuti washanduka rudzi? Wadii kubvuma kuti wava werudzi rwevaMwari? Chinganaka chii? Kuva wedzinza rokwamazvimbakupa kana kuva wedzinza rekwaMwari? Chinganyanya kunaka chii? Haleluya. Saka munoona, ndo mafungira aunenge uchiita iwayo, uchidzeya shoko raMwari, uchifungisisa pariri kwai usiku nemasikati. Kwai ndiko kuti ugogona kuita zvakanyorwamo, ukagara pfungwa dzako dziri mariri, unozova zviri kutaurwa neshoko raMwari. Ndokuita kuri kutaurwa uko, hakusi kungoita kwekuti kwanzi usaba ndarega kuba. Izvozvo zvidoko izvo ndo kuita kushoma ikoko. Kuita kwatiri kutaura apa kuva shoko raMwari. Ukange uchifunga saizvozvozvo, unozotanga wakurarama sechisikwa chitsva, seimwewo mhuka. Unozotanga kurarama upenyu hwakasiyana nehwevamwe. Ona ndo zvakaita Jesu. Mukatarira munoona kuti Jesu havana kunge vakafanana navanhu vavakanga vachirarama pakati pavo. Chii chakavadaro? Haisi nyaya yekungoti vanga vari mwana waMwari. Vakafungisisa shoko iri,
vakaudzwa kunzi iwewe ndiwo wanzi uri muponesi wenyika, ndiwo wanzi ndiwo muponesi wevanhu. Vakaudzwa vakanzi iwewe wakazvarwa, mai vako vakakuzvara vari mhandara. Jesu akatanga unotsvaka mushoko raMwari, vachitsvaka mushoko raMwari kuti zvinorevei. Pavakanga vana makore 12, Bhaibheri rinotaura ichiti kwanzi vakanogara nevakuru vemuimba yaMwari pavakaona mukana wokushanyira Jerusarema, nokuti vaigara kuGarirea kwanga kuri kure. Asi pavakaona mukana wokushanyira, ndokakarike kutanga kushanyira imba yaMwari kuJerusarema, vakuyaruka chaa chikomana choziva, vane makore 12. Vakati ndatowana mukana, chiregai ndibvunze vanhu. Vabereki vakaenda vakavasiya, Jesu havana kutomboziva kuti vanhu vaenda, vakasara vachibvunza, vachida kunzwisisa chii chachiri kuita. Imhaka yekuti pfungwa dzavo dzanga dzichingogara dziri pashoko iri, vachida kunzwisisa. Bhaibheri rinoti kwanzi vakanga vachivabvunza mibvunzo, vachibvunza vakuru vavo mibvunzo, vachidavira mibvunzo yavo. Kwai vakuru vavo vakashamisika kuti kamwana aka kanga kaakuziva zvakadaro. Chii chakaita kuti Jesu vange vaakuziva zvakadaro nenguva shoma shoma? Imhaka yekuti vaigara pfungwa dzavo dziri pashoko iri. Ndokusaka vakazotofanira kukura vasiyana navamwe vanhu vese vese. Kana vakanga vagona kusvika pakuziva shoko raMwari vane makore 12, unofunga kuti pavakazenge vana makore 30 vanga vakuziva zvakadii? Ndosaka vanga vakutaura mashoko anga asinganzwisiswi navanhu, vachitaura kuti ini ndakabva kudenga, ini ndiwo ndakabva kudenga, imi makabva pasi panapa. Vakutaura saizvozvo. Vanga vasahi kutaura vachiti ndini muponesi wacho, ndini ndakatumwa naMwari, ndakabva kudenga. Vanga ushingiwo hwaMwari, nokuti pfungwa dzavo dzaigara dziri pashoko iroro. Vakapedzisira vava shoko iroro. Haleluya. Saka kwai ndokuti ugova shoko iroro uye ugobudirira kwazvo. Kwai ipapo uchabudirira kwazvo. Kana ukange wava shoko raMwari uchabudirira kwazvo. Haleluya. Imwe ndima yatakaverengerwa tsamba yekutanga kuna Timoti chisango 4 ndima 15. Kwaifungisisa pamusoro pamashoko iwayo, agare ari mupfungwa dzako, nepfungwa dzako dzigarewo dziri paari, ndiko kuti ubudirire muupenyu hwako. Kubudirira kwako uku kunozobuda pachena, kuchionekwa navanhu vose. Vafudzi Kristu vakatitaurira vakati kubudirira kwedu kuchabva pakufungisisa shoko raMwari iri, kuchaonekwa navanhu vose. Tichabudirira zvinoshamisa, tichabudirira zvisingarambiki, tichabudirira nenzira inoshamisa. Haleluya. Saka ndo mwedzi wedu wokufungisisa pamusoro peshoko raMwari, tichigara pfungwa dzedu dziri pariri, iro richigara riri mupfungwa dzedu. Tichiita saizvozvo tichibudirira, ndokuti tive shoko iroro. Shoko iroro rinotaura nezvekuporesa kuna vamwe vanenge vachiti kwanza ndamboedza kushandisa shoko raMwari asi zvirwere zvacho zviri kuramba zvakangondimomotera. Usangoshandisa shoko raMwari, iva shoko iroro. Fungisisa pamusoro peshoko rokuporesa iroro, ugova shoko iroro. Kana wava shoko iroro, chirwere hachingauyi pashoko iroro. Shoko rinotaura kuti wakaporeswa hazvigoni. Haleluya. Haleluya. Saka ndo mwedzi wedu, chiregai tinamate tichivhara. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu, pambiri kwamuri, pakudzo zita renyu, zvinokutendai nekuda kunaka kwenyu, zvinokutendai nekuda kwomumwe nomumwe wasi. Bataneni pamunamato uno muzita raJesu Kristu. Mwedzi uno mwedzi wokufungisisa shoko raMwari, tichigara pfungwa dzedu dziri pashoko iroro, iro richigara riri mupfungwa dzedu muzita raJesu Kristu. Shoko raMwari rinoita minana mukati muupenyu hwavo. Shoko raMwari rinoshandura zviri mukati muupenyu hwavo, rinoshandura mhuri dzavo, rinoshandura mabasa avo, rinoshandura utano hwavo, rinoshandura zvinhu zvese zveupenyu hwavo. Nezita raJesu Kristu tichaona uchapupu hwokushanda kweshoko raMwari tichibuda mumwedzi uno nezita raJesu Kristu. Tinokutendai nokurumbidzai. Amen. Zvakanaka.
Mwari wakuropafadzei. Tosangana zvekare svondo rinouya, asi rangarirai kuti svondo rineiri rese muvhuro kusvika chishanu tine mufudzi Kristu ari kudzoka nechirongwa Your Love World zvekare. Saka da kuti mubatane nesu tichi pachirongwa ichocho tichange tichikutaurirai nokuzivisa munhu wakutibata nenzira ipi. Mwari wakuropafadzei. Amen. Rine simba zitarimwe rinotonga zitara Jesu zitara Jesu zitarimwe rine simba zitarimwe rinotonga zitara Jesu zitara Jesu panyika hakuna ane simba makomo paradzwa masuo zarurwa kudengane panyika hakuna nesimba makomo paradzwa masuo zaruka oh Jesu oh Jesu munoshamisa ishe munoshamisa
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba PaShona ROR@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So